Serial killer. Honey chafu spot tree. Skill top. Stashman. Oh, buda mubvumbi kusvika ndira tichingoti upenyu hwakanaka touziya anyengerero yemukadzi yakatitsiva setonge hwarufu tonzi kutsvaga cheziya aha toisa munamato patapona tandamuka kusenpani amuka agoa ishungu dzangu dzimwe hope dzandorota kurota ndichimhanyiswa zvandarota zvapotsa pageto zvakasunga mungengeta life temudenga kunge ndagara mstrepa apa ndatota panooma ndimboneta ndichangofaita usanyanye kuzvistresa asi hei jambwa here jambwa pandiri jambwa unonyatsodei ndosama kubatanidza zvibude kana iri mweya yetsvina better uende wachi jambwa jambwa here jambwa pandiri jambwa unonyatsodei ndosama kubatanidza zvibude kana iri mweya yetsvina better uende o ndakabukwa netsande shamwari dzangu vachinditipisa ndakamira pabhora asi Mwari uyu atori simba rangu hapana apa havangamise bhasikiri rangu jambwa. Yes sir, yes sir. Mad freestyle. Yes, I respect. Ziseko Tigans. Apo mdara mutase. Apo, hey. Anorova mfana. Mama kusaoneka ma streets. Ah, panenge pane mamero aida kuti zvoita mastanzi. Ah, munovaziva handingambodiwo ndikuudzei. Hayi ndatovaziye. Taura kuti hey, zvaifamba seko. Ah, mama shaika mongo, eh. Mona chiyere mukoma. Eh. Takapfeka mamaski ekakuitira corona zviriko futi. Problem yakaitika ndeyekuti T Guns aka Serial Killer akazolinka nevanhu vanga vasiriwo akanofidwa poison anditi semunhu wondokanganisa ka but ndakazodzokera mumaoko amukoma retest ndikati mukoma asiri izvo zvazvinoitwa mukandibuka semufana wenyu manje handina kwatiri kuenda. Mukoma wakati aiwa mufana wangu problem yawakaita ndeyekuti wakateerera vanhu vasiriwo. Ndikati vanhu vandakateerera vasiriwo zveshuwa because ndakati umbenge ndaapa top kuredhiyo ndandakutorira but ndakazongonodzokera futi kuzero, from hero to zero, maibata. Saka hazisiri izvo. Saka vanhu vakupfurira hapana havana kukwanisa kuendesa kumberi. Haa, pana kumberi kwavaindiendesa vanhu ivava kudhara vasiko. Eh? Haa, vako. Ngapakaipa. Koida iwo wakabvuma kupfuririko sei? Problem muona chima mukoma ndisaka kana Adhamu chai chai akatofurirwa nepiye naEva, maibata. Why? Because pane vamwe vanhu vakangosikirwa kutaura but action iri zero. Maona kumaretest ndakatozonodzoka kandaona kuti I know inini kwandiri uku kauku ndo kunonzi ma Retest ndiani? Retest ndo mukoma wangu. Oh, chaicho veremusic. Uyu. Ivava rava but kamera isikukwanisa kutena zvayo problem. Stero ndanisana yasomubato. Mudhara, ah, mudhara kana muchikwanisa Vari kupfurirwa maartist ava kuti vatize kwavanenge makandikumbirawo vachipushwa. Hey, nevamwe luku. Wakashanda sei naye? Ah, takashanda nguva refu ndikatotanga kutoendawo kumastation ndakutorwa mainterview kana Naye? zvinoziva. Kusaka pawakazoenda zvazvafamba sei? Mona handisi kuziva kuti chinyi chakanyatsofamba ipapo asi ndoona kunge Satan mambo ndiye akapindira panhau iyoyi because vanhu vacho vandaiti vanondiendesa kumberi vakandidzosera kumashure. Wakadi kuramba wakastika kana iye handi yanga amboti wawatanga naye? Ah, takatanga tiri tese nevamwe vacho ivavo asi ah, Asi achikuitira bhoka? Yavandiitira zvese mukoma wangu, havana chavakandikanganisira, ndi ndakatovakanganisira. Saka unofanira kukumbira apology. Ruregerero kuna mukoma retest, ruregerero kwamuri. Wakamboenda pacho zvava zvamboita sei kuti apa nekuzodzoka? Kudzoka kwandaita mudhara ndatoona kuti career yangu iri kuremusic ndo kwakazara career Atiwazviona. yangu. Ah, kwete kumabhosi uko. Haa, kumabhosi uko haa, tisati tata ikoko. Kwakakuitira bhowa wadzoka kutambira iwe uzoti tepute futi wotengwa nevanhu vanenge vaona chakublinga pauri ka ubva wakutonza futi tichibva kuno 2 minutes waenda wobva Kana pafoni namba dzavandakabloka handichatombofoni. Vanogona kushandisa mumwe munhu kudedza futi aiwa usingazivi usingafungi. Ndauya mudhara, izvezvi ndagadzirira anything chavanenge vauya ana Satan. Ndinodefeata nezita raJesu, ndodefeata. Unoti kudii? Because kana Bhaibheri rinoti, "No weapon of the devil that is fashioned against I shall prosper." Saka ha vangambondikwanisa izvezvi inini naretest takabatana kunge bhonzo neskin. Chokwadi? Hazvishuwa. Asi uzojamuka, uzojambe jambe pamberi apa. Aiwa, pamberi andimbojambe jambe because Infinity wacho maridhimu ari kugadzira. Ye randatanga kuimba iro ndiInfinity agadzira. Ah, plus cameraman, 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 ah, cameraman ndo best friend yangu. Handiwashaya. Muri kunzwa zvatinoita? Eh, pinda futi. Ipindire. Watch out. Ipindire. Hey, alright again, so serial killer, alright, serial killer, hey, tangamire hoye, ndokumbira nguva diki yekusimbisa madzikoma ari unique. Oh, amandese kutanga kwevigmana, but yes man, but kajena kadiki. Hey, test Infinity, Stashman Chris, Short Boss, Simplex, Tata Smiths, handisi kumbosekerera masela ekis, vane hufake friend, bad companies. Ndarovera hoko, ndiri ngoma dziri, bat to bat, kunge loko, panobaka moto, re auyako, kana zvatangwa atimhoresese bolato, siminal, oh here, isn't that so? Oh here, kungotangidza motoko. Oh here, siyai reteso. Bosimkhanya basimbisa barane popat. Silverstone, Kose mashef. Tadiwa rasta anodira kotane half. Yi re amana mana vepal vanopatukira musoro chete kunge meta. Ah, akaipa. Ari gona. Yeah. Hazvinombonyorwa naitozvifungawo. Akanyarara pingadai izvezvika. Bvira wanyarara wati kumberi mberi nareu. Azveshuwa, haadai tataenda. Koindakani ndichitengeka kudaro zvaumana. Ha, ndoda Tengesa kungoti soro yenyu nekunyanyika here umana, zvinoitei? Kune mamwe maartist, ha, ngatisabvume kufurirwa. Wauri kushanda naye ndiye Ndiye. wako, ndewako since day one, hazvimbochinji. Bhi manje munhu ari bho manje, dai ari mumwe anogona kutozoka kubuka. Zvamukezi. Manje munhu ari bho semaonero andinomuita. Ndati watch out ka, pane zvinhu zvatiri kugadzira ipapapa kure music because T Guns back again. Serial killer. Some of them call me Shatta Messiah. Mahwana akatanga aya aya mamero aya, ndine chenji ndakakugadzirirai kudhara mudhara, rega ndifambe. Makwini. Maita basa neinterview. Ndokutendai mudhara. Asi.